Biggest music. Military side. Yo, biggest. Tatambini. Kamesle Zimbabwe. Abisha Palma. Akabere kachimambo mambo namba 7. Bangwe masabu tato kwana 11. Timu yedu yakalita funza bolo bevin. First touch ndato tangane kuwaura. Uyo maringi ni chiba waura. Vandapira top striker ma defender achaika pa azupira ekita mawani pa adangi atibuke machoko. Oramberi koko. Ungenyuchi pa mukoko chimambo mambo dino ya ikoko. Tinindine obo atifunduke mashoko. Tine simbara chikoko. Ungenyuchi pa mukoko chimambo mambo dino ya ikoko. Tinindine obo inindati pano unge pagungano semodza terese kunge musangano paita musiyano best na krishando 90 minutes andipera ndisingano yokumanya nepamiti pandiona king ndakabata liti chabekwa na trini haasi hoskiti kumanya for speed sele for a wit chimambo ndikati tambo watotanga datamaster jipe shooters yangu next sing start tikavaure madinga mazibastard tomara fana moti Trafford. Oramberi koko. Ungenyuchi pa mukoko chimambo mambo dino ya ikoko. Tinindine obo atifunduke mashoko. Tine simbare chikoko. Ungenyuchi pa mukoko chimambo mambo dino ya ikoko. Tinindine obo bakode wa information. Bakode wa vanogona competition. Pinda military take position. Bakode wa physique uya ku session. Chimambo mambo apazuliwa veku division 1 Saulo uya utambe pagani achikora mutemo takumuisa papani at least takudawo vamwe vari nani first level yachembori nani wamunope ambendi ndiani ikati pa defense bosani chimbosete timu mafansi Oramberi koko ungenyuchi pa mukoko chimambo mambo dino ya ikoko tinindine obo atifunduke mashoko tine simbare chikoko ungenyuchi pa mukoko chimambo mambo dino ya ikoko tinindine obo tiniki yatma first 11 akabere kachimambo mambo namba 7 bangwe masabu tato kwana 11 timu yedu yakalita funza bolo bevin first touch ndato tangane kuwaura uyo maringi ni chiba waura vandapira top striker ma defender